Pachiri pamwe tasangana pa video yedu yekutanga ye ma incentives kana kuti mibairo yanopuwa ne Petronpay kana uchinge wakwanisa kutengesa zvinhu zvavo ma products avo zvinoreva kuti ma barrels e combustion kutukweza vanoti combustion petrol diesel zvinotera zvaunenge uchibhadhara iwe ndizvo zvaunenge uchitenga iwe vachikuitira inonzi trading. Saka panapa tauya kuti yekutanga inoi yatinoti sharing of profits. Sharing of profits ndio inofamba yakadai. Pane ma plan ari muri kuona ari apa aya. Pane about 7 plans paunogona kutanga napo. Unokwanisa kutanga kutenga kubhadhara $25 kana kuti kutenga barrel re $25, kune barrel re 50, kune barrel re 99, kune barrel re 249, kune barrel re 499, kune barrel re 999, kozoita barrel re 1999. Saka iwe unosarudza barrel rinokufita raunoda kutanga naro. Kune vamwe vanoda kutanga ne barrel re $25 mugara muchadi kubhadhara futi ndime munoenda paimwe program iya. Kune avo varida kuti toda kuti isusu mukati megore rino chaimo upenyu hushanduke, ende upenyu hwako hunoshanduka mukati megore rino iro rinoratiri 2021 iri. Ukabhadhara barrel rako rekutanga re $25 iro riri unobva wapuwa mapoints anokwana kuita 5 points. Ukabhadhara ukatanga neiro unopuwa 10 points. Ukatanga nere 99 unopuwa 20 points. Ukatanga nere 249 rine 50 points. Ukazoenda panere 499 une 100 points. Uenda utenga re 999 uno 200 points. Ukatenga re 1999 unopuwa 400 points. Mapoints aya muabatisise musoro. Mapoints waya achazokubatsirai kumberi uko. Nekuti mapoints aya kana azanganiswa achazoshandurwa kuita mari zvokuti munozobhadharwa nemari ya mari. Mapoints waya kune muchasangana tichazviona pama video ari kuteera kumberi kuti anozoshanda se mapoints iwaya aya. Alright, tomboti tiona saka no share sei maprofits aya anoshewa sei neiwewe ne Petronpay. Tomboti munhu atenga barrel re 249. Ukatenga barrel 249, kambani ye Petronpay inokupa mubairo pazuva pega pega unenge uchitambira mari maprofits ako aya. Nokuti ivo vakatora mari iyi vanoenda voita inonzi trading, vanonotenga nemari. Nokuti vakaunganidza mari yakawanda, mari dzese dzamunobhadhara dziya idzi, vounganidza mari dziya idzi voenda kunotenga madiesel nechii zvese zvipetrol izvo zvizvi petroleum. Vakatenga vanonotenga kana vane mari yakawanda vanonotengawo nemari yakadzikira vozotengesa nemari yakakwira, vachitenga futi nemari yakadzikira vozotengesa nemari yakakwira. Saka vanenge vane percentage yemaprofits avanenge vachiita ivo. Pamaprofits ese avanenge vachiita ivo vakamva kuti vanhu vese mashareholders edu ese ari kutenga maninga mashares seimimi mese muri kutanga unenge uchipuwa 300% yeprofit yemari yawainvesta. Ukainvesta mari yako ye $25 unopuwa, tichaona patable iri pamberi, mabarrels akasiyana siyana, investment points akasiyana siyana kubva pane yekutanga ye $25 kusvika kune yekupedzisira ye $1999. Saka tomboti tiri pane inoi chete ino. Iwewe manje unopuwa vanoita vari kutsvaga vanokupa 1.5% ye 249. Saka $3.74 pazuva pega pega ukanga wabhadhara iyi paakaunti pako unongona pachipinda $374. Aimire mari iyi, haina basa nekuti waunza munhu, hauna kuunza munhu, waiti cheri wangotenga chete. Mari inoramba ichipinda $374. Saka ndio vanenge vatangira apa ivava. Toimboenda panapa manje apa ndio tabula ndatichitaura ino iyi. Pane barrel rekutanga
point number 1 ndiye $25 aya pane $2 zaunoedra idzo ndidze saka kazhinji kachitonge kuti inenge ya $27 because uchada kuti uedre network fees. Program ino itakati inoshandisa mabitcoins ndiye mune video iripo yekutaura chii chinonzi mabitcoins. Kune vamwe ndakatomboratidza vakuziva chinonzi mabitcoins. Mabitcoins imari futi, imari iriko mazuva ano iri kushandiswa. Mozambique iri kutonzi daki a 3 anos kubva pano kusvika pa 3 years pamwe ndo pavanenge vakuda kutoshandisawo madigital money. Asi imimi mukapinda muprogram inomu muchatonge muri pamberi panozoitwa vamwe pavachazoda kutanga kushandisa mabitcoins imimi munenge maakwaziva kare. Saka kune barrel yetwene $50 unobva wapuwa. Tarisa ndikutaura nezvemacolumns yekutanga necolumn yekupedzisira. Uka barrel yekutanga $25 unopuwa $75 profit. $50 unopuwa $150 profit. 99 unopuwa $298 profit. 249 total yako yaunozotambira inenge 747. 499 total unotambira 1498. Ukatanga pa 999 unozoona 2997. Ukatanga utenga yekupedzisira iyoyo unobva wangobva nayo pa 1099 unobva waona profit ye 5997. Mari iyi kana wakagara pasina chimwe chinhu chauri kuita uri kungomirira chete kuti utambire mari iyi unoiwana during 10 months. Kana tichiti 10 months azvida kuti ukabva pa 25 kuti uwane 5997 bozi munhu wese kunyange ukatanga ne25 unozosvika pa 5997 unosvika. Asi apa kuti usvika apa unenge uchida 2 years 24 months. Asi kubva pa $20 apa kuenda pa 75 dzeline yako iyo iyi i10 months. Kubva pa $50 kusvika uwane 150 unowana pa during 10 months. 99 kusvika apa 298 unowana pa 10 months. 499 kuti upuwe 1499 unoipuwa pa 10 months. Ukatangira ne 999 kuti uzopuwa total ye profit 2997 pa 10 months. Asi kuneva $25 vaya unotanga asikazoise chimwe usingawedzere kana kuti sei unomirira for 24 months. Yes. Saka tanga inasi hapana mangwana. Ukada kumirira kuti mangwana asviki. Saka akangwara ndi nhasi pikutotanga. Kana wazvifarira izvi chitsvaga munhu ashare newe video ineyi, akupa video ineyi kana kuti akudedza kugroup kunoku chienda kwaari umutaure chindipawo code ndada kutotanga zvangu zvauya ndada kutotanga nekuti maprofits ukangomira one day watoluza because maprofits are on daily basis. Saka ndiri kuda kuti ndikutende link yedu ndio iri padzasi. Mukatarisa link iri padzasi yakanzi https petronpay.com register pakanzi ndo code yauri kuda kuti ukwanise kutangawo basa iri. Alright, musati maenda ndokutendai, musati zvenyu ndiri kukumbiraiwo kuti titendewo nekuisa like kudzasuko. Mukaona kune button rekuti like, klikai button iroro. Mubva masubscribe kuti muwane access kuma video edu ese kudzasuko kune subscription button. Moridza bell iri kuitira kuti muziviswe every time yatinoposta a new video about the business.